Panguwa ino yankwa question wone munhu wese munyika yeZimbabwe. Pa weekend, we seen many Baloyi Chiwenga achiwa achiposta a picture inyasoonekwa kunzi this is exactly 20 years ago. Achionekwa kunzi many Baloyi. It took so many years kuti akwanise kuatena the military intelligence department. But panguwa ine people they are having a common question. Iri kuya panguwa ino iri munhu wese munyika yeZimbabwe kunzi why is it Shori Mnangagwa, the son of the president, took less than 4 years kuti atene the top rank yainayo ye lieutenant colonel. Sadabira mashiko bdanyi kwa panguwa ino ndo subscribe or like on the bell icon. Wewe nkosa anozikana wanze wakomana bekwa VP Kosano Chiwenga bdanyi rachiti. I don't understand how it took 4 years for Shori Mnangagwa to be promoted to lieutenant colonel. While many Baloyi had to spend 20 years to reach the same rank of colonel. Some spent decades in the barracks, climbing the ladder, while others seem to have a VIP elevator. Ndoma developments arikuda panguwa ine, akasiya munhu wese panguwa ine ari puzzled. But pane question inouya panguwa ino iyi, vanhu yavanosara vainayo vachiti, is many Baloyi worried? Or are they trying panguwa ine to expose these Ugandandas vari kuona kunzi they are elevating their people who must take of power? Noda kuti this picture was circulated after Shori Mnangagwa was promoted to the rank of colonel. Then we have seen many Baloyi dropping an image of 20 years ago. Nyaskuradza kuti panguwa ino the Uganda faction yakuya panguwa ino ichipiwa a spirit level kuti vauye vachizviyera vachiona kuti zvavari kuita izvi people they are watching, they know what they are doing. Pina kuma section medu dzafungira enyi mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, chita on the bell icon.